Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Hanzi revolution haiitwe paWhatsApp, haiitwe pasocial media, but vakomana vaprova ende varatidza kuti aiwaka paWhatsApp nepasocial media ndokwazvinotangira. Tomba tazoenda paground momba matotiona tiripo ende tichitoposta kuti tiripo, tichitomhanya chinhu. Baba Mudiwa na Change Champion Mapengo vapindira muHarare, vatorimo muHarare as we speak right now. But tisati taisa video ravo toti timbotanga tamboona mavideo Comrade Saruwaka namadzibaba veshanduko vachitaura zvavari kutaura, then toatazojamba kuvideo rani rababa Mudiwa newo veteran redu mudhara mukuru akarwa hondo abuda kumira kuti nhasi izuva rekuti nyika isununguke pakaipa. Ndisingatambise nguva, regai tijambe tinzwe Comrade Saruwaka nani na madzibaba veshanduko. Right, comrades, it's a few hours to go, and tomorrow is the date. Yes. Any comment, Madzibaba? Ndoda ngosimbisa vana veZimbabwe kumatima nenyika nevari diaspora izvakuda kushinga nekubatana kuti tikunde hondo iyi, zvakuda kushinga nekubatana. Kune kudzorerwa kuri kuitwa shure nekuda kwekutyiswa, haisisiri nguva yekutyisana, haisisiri nguva yekubvuma kutyiswa. So ndoda kukurudzira kumatima nenyika vana veZimbabwe ngatiuye neuwandu tipinde sekutaura kwakaita Comrade Bombshell. Right, feedback muri kuona sei paground semaonera maita ground during the day? Ini ndaswera kunoton ndakupai zvatadza kwamaswera muri kuona kuti vanhu vari kutambira sei unity nerevolution, vanhu vari kunzwisisa here revolution? Yes, vanhu vari kunzwisisa pamwe pacho pasiri kunzwisisa vanhu tiri kuvaonesa vari kubva vatonzwisisa kuti zvinhu zvakamira so hazvina na dambudziko. Right, taona tichisangana nemamwe ma-honorables from opposition wamati connecta navo vauya kuzobata the people's agenda, vakati vakomana chinhu chevanhu. Mungakwanisa kutidzidza kuti honorable asvika pakati pedu ndi honorable ani? Ndinotenda honorable Katsaya nekubatana navo andika. Zvinorayiridza kuti munhu wevanhu, munhu anoda vanhu, haana basa nokuguta kwedumbu rake. Zvasiyana nemachavangwa vari kutoindoza 2030. Zvatirayiridza kuti munhu anoda vanhu, munhu anoda nyika yake. Honorable Katsaya, thank you very much. Ndoda kuvatenda zvakanyanyisa. Honorable Katsaya, mune message here kwani? Ichokwadi message ndinayo. Message yangu i1. Tomorrow, the 17th of October 2025, defines which trajectory Zimbabwe is going to take. Either it's a perpetuation of the plunder, the corruption, or the treachery that Zimbabwe suffered since 1980, or it's the dawn of a new Zimbabwe that we all want, with the respect of the judiciary, with the rule of law being the supreme law of the land, where rights are not defined by one's pocket. Uyai makasununguka, uyai makashinga, uyai makasimba mangwana. Maona message yamuka yakanyorwa kumabharaji emasoja, maiona sei? Ndafara zvikuru. Kuraidza kuti vanomira nevanhu, havade zvido zvemunhu, asi vanomira nezvido zvevanhu. Vana veZimbabwe vatambura, kana ivo kumabharaki vari kutambura. Right, when we say it's time for action, inyaya yekuti zvinhu zvaoma, taasesa each and every situation, groundwork, opposition and the ruling party. Vamwe vachakupai nhungamiro yekuti zvii zvatiri kusangana nazvo paground. Asi pane nyaya yatasiya kutaura, pane nyaya yevanhu vato already on the way. Mungatiudza kuti vanhu ivavo sei vashandiswe ndavafambe munyasha, tikuvanamatira vafambe munyasha, ngavafambe munyasha vanhu ivavo vasvike mune zvakanaka. Saka tiri kunosangana
paAfrica Unity Square Yes. mangwana Ipapo. isisu tikurara tiripo Yes, to make sure kuti ground riri kuenda. We are going to lead from the front. Enough is enough. Hatina vatiri chimwe kusha. chandoda kudzidzisa vana vezimbabwe kushingisa vana vezimbabwe nedzidziso iri nhasi ngavangwarire, ngavazive pekudyira, ngavazive pekunwira, because nguva yatiri yakaipa, varakashi vari pabasa. Aiwa, nauye kudya please vana vezimbabwe, uya nemvura yako mukagubhu, uisa mukabhegi mvura yako, chikafu chako ukakungodya kumba waguta zvatokwana. Dzidzai kuziva kuti tiri muhondo, zvigananda zvinoroya vari pabasa, because chikafu chiri kubayiwa majekiseni tatozviziva, tazvinzwa. chiitaika slogan pamberi nerevolution, pamberi nerevolution, pasi nezvigananda, pasi nezvigananda, pasi nazvo. tinotenda. Yes. inoiyi haisisiri nguva yekutya, nguva yekuvhunduka, yanguva yekuzvipira. Ndo mashoko ari kubuda nevakomana paassessment yavakaita nezuro. Nhasi makuseni mirai ndikukandirei tumaaudio munzwe update yezviri kuitika kunzi zviri kufamba sei. Hanzi all roads clear, kwakachena, hakuna kana pressure. Vanhu pindai makaita sei, makasununguka mumugwagwa. Handitika regai titeerere comrade Saruwaka vachitipa update apa. 5:15 a.m. Harare. All routes heading to Harare dzakanaka. Vari kutravela travel well. Vari kubva kuma locations fambai zvakanaka. Only roadblock yataona, but it's a normal roadblock, iri Mazoe Road tichibuda Maubrain. Kwadzana yakanaka, Masvingo Road yakanaka, Mutare Road yakanaka. Mabvuku we registered a few threats yezvimotikari zvava zvitenderedzwa ikoko nezuro manheru, but situation yakanaka. Saka vanhu let's mobilize towards the venue. Any challenges, number yenyu taakuisira yerevolution, then we communicate. Nhasi is the day for the people. Saka gadzirai, handei tinomhanyisa zvigananda. Zvigananda zvinofanira kumhanya zviri legendary. Saka so far so good. That's the morning update. Nothing. Security, Commander Geza vakakuudzai kuti communication yakafamba from bottom to top. Vanhu vese they are well protected. Pamberi nerevolution, pamberi neunit of purpose, nomunyaka siyavangena. 5:30 Harare. All roads leading to Harare confirmed clean. Tinotenda Commander Geza, communication nesecurity yese iri kufamba zvakanaka. There is free flow of transport. Vanhu izuva renyu, tese ngatipindei muHarare, pinda mu18 area. Tapedza kukonfirma maroads ese, saka hapana anotiudza kuti ari kutarisira kuti ane zvimhingaidzo. Nyaya yesecurity ndiyo yatati tikonfirma kuona kuti zvakataurwa naCommander Geza zviri kuitedzerwa here. Saka polisi iripo pakuchengetedzai, ndosaka yanga ichikuchengetedzai usiku hanezuro. Asi izvezvi ranguva yekuti vanhu muzvichengetedze. Maroads ese akasununguka kupinda muHarare. Masvingo Road confirmed clean, Domboshawa Road confirmed clean, Mabvuku Road confirmed clean. Then kuma location kunana Highfield confirmed clean. Saka ngatipindei muHarare nguva 8 o'clock is time to gather. Saka izvezvi tine mukana wekugadzirira vana. It's a very peaceful demonstration. Everything is done in the name of the people. Zvigananda ngazviende. Right, muri kunzwa update iri kubva kuna comrade Saruwaka kuti hanzi zvese zvakachena, zvese zvakarongeka. Ndisati ndabvisika panapa ndoda kuratidza vhidhiyo rababa Mudiwa
namapango mapengo vapindira vakomana paHarare. But chinhu chandibata ndechekuti ukaona munhu mukuru wovet asumuka kuti zviri kuitwa izvi hazvina kunaka, let me go and support apfana vechidiki ava vari kuda shanduko munyika. Zviri kurwadza, zvinhu zvakaoma kurwira nyika kaviri katatu uchiedza kuti nyika ishanduke. Vakaenda kuhondo vakuru ava vakanobata gidi, vakapotswa nemabara, vachirara musango, vakaona vamwe vavo vachiurayiwa. Nhasi vodecida kuti hazvisiri izvo zvatakaendera kuhondo. Let me rise and support the young ones kuti nyika isununguke. Ndinotenda all the war vets vari kusapota kubva kuna comrade Bombshell vacho. Vanhu tinotadza, vanhu hatisi perfect, but chakakosha ndechekuti we realize our mistakes and then we try to correct them. Ndo zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakakosha izvozvo. Tichange tichikupai ma-updates munomaona panapa pa.5 Creative Studios, paCoolient TV nepamukoma wangu wemusoro muhombo weGambakwe Media. Tichange tichikuudzai kuti zviri kufamba sei uye zvakaita sei, zvakamira sei. Isusu tokupai first hand information isina kunyepa mukati, tinenge tichitotaura navo vanhu vacho vari paground handitika. So ndonyaya yanga ndifamba nayo, rega ndikusiye muchiona video era Baba Mudiwa. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video. Muri Zimbabwe mamukase kwese kwamungadaro muri. Ini ndinoitwa Change Champion Mapango Mapengo. Ndini ndinokupai shoko ramwari panyoka yemabhunu updates official. Ndina Baba Mudiwa, veteran wedu senior Baba Mudiwa makadi. Aiwa, tiripo zedu makadi wa Mapengo. Nasi tiri muno mtauni, tatopinda isu, tiri muno mtauni, makanaka chazo, makachena, munakana, chinokanganisa vanhu, uyai makasununguka wakomana, makanaka, apanakana, tirimo, tatosika, saka munozoti vanhu havana kuuya, tirimo. Tinotenda muri yeZimbabwe yaichitange chinhu chedu chatakaita sei takapedza 17 October ndozuva tanga takamirira, tanga tichishandira mwedzi yese rasvika nhasi. Tatenda.